Welcome to TFFals TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Tom Jonsola, one man one co, achinyomba ED Chiwenga nepati yavo yeZanupf aidedzera kuti kumachechi kwamunenge muchienda mune muchinotsvagei, musade kutijairira mukupa vabereki vedu matupisi ekudya. Naimi mambuya machembere kumuruzevha inda muchiti nyadzisa isu vazukuru venyu. Machembere munobvuma kubhaizwa netupisi dzenyama. Zanupf inototeerera vanhu. Mona Zimbabwe ndio inotonzi ine chikoro kudarika dzimwe nyika. But apa muri kutadza kushandisa chikoro pakubvisa mbiti mghaidzo. Munobvuma kuededzwa kumusangano kuzodya huku mbiri. Mapisi 1 zvekumusangano motoona ngemaita mamadiwa stereki neZanupf motobhaidzwa zvokuti motokanganwa kuti mune vana nevazukuru vachakura. Machembere tinyarei. Ivo zvezviriro Mnangagwe kumhanya kuenda kumusangano weZTCC kuda kunokampena kumusangano. Rinotoona kuti haridiwi rakungopinda pese neriri Chiwenga. Vanotoona kuti havachadiwi panyika. Munotsvakei kumachechi evanhu, muri kunotsvakei, hamupindi ZTCC. Hamupindi inonzi chimwe avanomboenda iyi, inonzi chiye kwaMwasha. Hamupindi Mwasha. Pese memna kuwanikwa, memna kuonekwa kuti hatisu tinoziva, hatisu tinese. Hamuna zvamunoziva vanhu veZanupf, garai pasi. Chamuchakwanisa kuita kubhaiza vanhu venyu vavo nehuku. Zvimapisi zvehuku zvamune muchivanyengedza nezvimari zvamune matengesa goti zvamune muchiuraya nyika naro. I'm sure mazvinzwirwa mega. Tom Jonsola ari kudedzera kuti mukomana ngaapinde ake achireva chiyamisa achiti mukujairira vabereki vedu. Thank you so much.